Maswera sei muri Zimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kumabasa kwamuri nhasi kuri kupisa ikoko kwamuri weather iri sei. Regedzai tibva tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavika uchitupa changu. Ndava nemaweeks mashoma kubva zvandakauya kunoku ku South Africa. Musazoshare profile yangu. Lol, ndakatanga kuverenga ma confessions enyu kubva mugore ra 2021 mugroup riya Deep Confessions. Saka kunoku manje kwandazouya wifi iriti ndatombotumidzira confession ku page randiri kuona sekunge mava kusarishandisa. Nyaya yangu yakamira sekudai so. Ndine munhu wangu wandakasangana naye kuchurch. Ndinoendawo ku 7th day. Chakangondibowa paari murume uyu ndechekuti akandiratidza kuti haana control pa ex-wife yake. Ane vana vake, kupa vavengi confusion ndichati ane vana 7. Saka mukadzi wacho paakazviziva kuti kwava nemukadzi mutsva kumba, ndo paakabva achizouya nezvivana zvake, nekuti irwo rukadzi rwacho nezvivana zvacho zvinogara muno muSouth Africa. Saka akauya negurusvusvu kwava kubva achizozvisiya zvivana izvi pamba. Zvino izvi ndo zvandakazoita secret yangu mukoma. Ndainge ndakatenga malace angu ndichitodya zvangu ndichiona ma Nigerian movies. Ndakasimuka ndikaenda hangu kumbonogeza. Pandakazodzoka ndikaona kuti malace angu ainge adyiwa. Next time around ndakabva ndachizotenga malace, ndikati ndakutengerai malace. Ndakamatora mukomanashi ndikaenda ku bathroom ndikatanga ndambomanyika muwet yangu yandainge ndaita. Ndikaona kuti ainge anyanyisa kunyorova, ainge asingachadyiki. Ndakabva ndachizoenda ku kitchen ndikabva ndabatidza microwave. Kwava kubva ndachizomahita ndikaona kuti ainge anyatsokuomarara zvakanaka, aine ka crust. Ndikati garai pasi shiti dzevanhu. Apa ndainge ndakabata shamu ndikati munhu wose ngaadye malace. Vana vakamboda kuramba vakati sei matanga mambomaisa mumicrowave mainini. Ndikati hamundiudze zvemicrowave pamba pangu, munotaura zvemicrowave muri kumba kwaamai venyu, inini ndini ndinotonga panapa. Ndikabva ndachivazovavhundutsira vose vakatanga kudya mukoma. Ndiyo secret yangu yandiinayo. Ende murume ndakatomuudza kuti this is the first and the last. Handidi kuona zvimakudo zvako panapa. Ndakatomuudza cash talk, handidi zvekujairirwa. Takawirirana ndikamuudza kuti vana vako vawakaita neumwe mukadzi, they are as good as dead to me. Zvekuti unozondi hotspota handidi. Saka chimai chacho chaitozviona sekunge chakangwara kuya kuzodhampa vana. Manje chakatondiwanisa mukana wekuti vana ava ndivabvise muupenyu hwangu. Nditsvakireika munhu kikikiki. Ndakatombotaura kunyangwe nevamwe sekuru name hidden, but ndakangopiwa blue tick. Ameno kuti sei vakandiita blue tick. Ndakavati sekuru matare imari havana kuresponda. Namba dzavo ndakadzitora pane imwe channel panapa pa YouTube. Ndikuda mushonga wefuratidzo wekuti murume uyu akanganwe kuti akamboita vana muupenyu hwake. Totongotangira ipapa pano. This is my confession. Tichazotaura nyaya dzakawanda sezvo ndava muno mujoni access iriti mukoma. Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi iko zvinozve ndava muSouth Africa, hanzi ndigere zvakanaka, asi madisturbances ndiwawawa yekuti vana komanaka mahwani. Ngativabatsirei vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we
kuita utsinye hwakadaro mune shuwa here nhai vahanzvadzi. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai: hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai wezvekare ndinoshanda as a maid. Ndikuda kukuudzai zvakamboitika nerimwe gore. Mainge muri mugore ra2014 ndainge ndichishanda paprazi. Saka paprazi apa pandainge ndichishanda ndini ndainge ndiri maid. In fact tainge tiri mamaid maviri neumwewo musutu. Musutu wandainge ndichishanda naye vainge vatori gogo vechikuru, saka vaisvuta bute ravo ravanoti snuff muno muSouth Africa. Saka ndakazotanga kurisvutawo bute iroro. Nerimwe zuva ndainge ndasara nevana vemurungu. Painge paine kamwana kemurungu kainge kaine musikanzwa, saka kakandiona, kaigara kachindiona ndichisvuta bute, kachindibvunza kuti rinonaka here. Ndaingomuti rinonaka kuita kunge chocolate. Ndakazosiya chisnafu changu chiya mune imwe room yatainge tichiti mudroom, ndo mandai ainira kuwacha zvese nemamwe malaundry duties andinenge ndichiita ndaimaitira imomo. Saka ndakati ndachikanganwa chisnafu changu ichocho, then ndokubva ndaenda kulunch. Pandakazodzoka ndichibva kulunch, it was around 12 p.m. ndo pandakanzwa noise mumba. Ndikati ko chii? Ndichinopinda mumba mukomanashi handina kunge ndakaziva kuti kana varungu vanogona kutosvikirwa. Kamwana kemurungu kainge kachijamba jamba pamasofa, but kaita sekunge kainge kachitaura nechizulu. Kungoti Zulu handiigoni zvangu, but kainge kava kuita sekunge kari kutoshopera. Pakakanditarisa kakatanga kudzvova. Ndakati ndichienda kumadroom ndo pandakaona kuti kachigaba kangu kainge kaine stuff kainge kasisina kana chinhu. Kakazoti kotanga kurutsa kamwana ikako, kairutsa bute roga roga. Hama we, ndakatombochema ndikati vadzimu vangu mandifuratira. Lucky enough varungu vakanonoka kudzoka. By the time pavakazodzoka kainge kangoti rukutum, kainge kakarukutika. Ndakashamisika nezvakaitika ipapo. Nditori nemubvunzo nekuda kwezvakaitika kuti is it normal kuti varungu vangasvikirwawo nemidzimu yedu isusu sevanhu vatema? Ndizvo zvakaitika muna 2014 mukoma. Yo vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Ya, pakaipa. Hanzi akarwara mwana nekuda kwebute iro rose raainge afembedza. Ya mahwani, ngatitaurei zvayo nyaya iyi mucomment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai: hanzi mukomanashi ndiri kutya kutaura zita remuimbi, asi muimbi wacho iyeye akabva mukufa. Handisi kunyatsokunzwisisa kuti chii chakaitika. Basa rangu randinoita mukoma, ndinoita basa rekukechesa. Kazhinji ndinowanzokumira pambudzi paroundabout ndichitaimira varume vematruck. Kazhinji vanhu vandinowanzokubata vanenge vachibva kuMalawi kana kuti maZambian, because maZimbabwean havabhadhari zvekudaro, vanoda kunyanya kuita manegotiation. Saka kana tikaona matrucks anenge aine manumber plate ekuMalawi tinotofara totorimisa, ende ivo vanotozviziva kuti pambudzi pane vasikana vanowanzokutitora vozonotisiya zvedu mumasvingo kana kuti mbeit bridge, depending nekuti anenge akupa mari. Saka ndakabva ndachizoti rimwe track ramira akataura nemahwindi akati ndiri kuda one musikana. Saka ndakabva ndachizodaidzwa nasekuru vangu, because sekuru vangu vanoshandawo paroundabout, vanoitawo zvechihwindi. Vakanditi muzukuru uya kuno, ndikamhanya ndikaenda ndikanokwira mutrack. Sekuru ndikavapa kati yavo, plus vainge vatopiwa kati zvekare nadriver. Takafamba, takati tatifambei mukomanashi, kunze kwainge kwasviba. Pandakazotarisa munhu wangu wandainge ndinaye, I swear to you, pandakakwira
mutrack iri ainge asina kufanana nemuyimbi uyu wandiri kutaura nezvake, wandiri kutotya kutotaura zita rake, mukoma akabva mukushayika. Asi ndakazoti ndamutarisa zvekare ndopandakaona kuti ko zvaari nhingi 1. I was really shocked. Ndiri kutotya kutokuudzai zita because munokwanisa kana kuzongoritaura zita iroro. Handizivi kuti chichazoitika kwandiri kana kuri kunzi zita remunhu iyeye kana maritaura, because ndinenge ndaita sekunge ndafumura because ndakatoona chipoko chemuyimbi iyeye, ende mutrack mainge mutori nemamwe mainstruments ainge arimo awo aishandiswa nemuyimbi. Saka takati tafamba, pandakamutarisa ndakarohwa nehana, but akangondibata ruoko rwangu akati kwandiri, relax kani, usatya, handikurumi, handikukuvadzi. Handizivi kuti takazofamba sei kuzosvika tichizonosvika mumasvingo. Ndakazongokaruka ndiri mutauni, asi handina kuziva kuti mutraki racho ndakaburuka sei, iyeko akanyangarika here kana kuti akaenderera mberi nerwendo rwake. Chinhu chimwe chete chiri kuitika pandiri, ndine tumapundu tuviri turi kubuda kusikarudzi kwangu. Tumapundu utwu twakaomarara. Ndakamboedza kuti ndinge ndichitupudura but twakaomarara, hatuna chinhu mukati. Ndo zvega zvandakangonotisa pandiri, zvichireva izvo kuti chipoko ichi chakarara neni. Handizivi kuti ndodii. Ndakamboenda kune vamwe madzibaba kumasvingo, pandainge ndiri kumasvingo avo vandinozivana navo, ndikavaudza nyaya iyi, but handina kunyatsokutaura yose. Ndakangoti madzibaba, pane munhu akandikecha but ndiri kurwara. Vakandibatsira. Ndainge ndichida kuona kuti vainge vachazozviona here kuti ndakarara nechipoko chemuimbi uyo akabva mukushayika, but havana kana chavakambotaura. Saka ndikangoti munhu anoti anoprofita kana akasazviona kuti une shura rakadaro rawakasangana naro, maybe anenge asingatooni zvachose. Saka handina chandakavaudza, vakangondipa munamato wandakashandisa, but ndakangoshandisa kwemazuva 2 ndikangoboekana ndikasiyana nawo. Pari zvino ndiri kumba, but kukechesa handisi kumira mukoma, because now we are headed towards back to school. Apa ndiri kuda mari. Ndine mwana ari kufanira kuti ange achizoenda form 1, saka hazviite kuti ndinge ndichiregedza kuenda kubasa. I just need advice nemiono yevedare renyu kuti zvandakasangana nazvo, was it just my imagination, sezvo muimbi uyu ndaimufarira zvisingaiti. Taiti mumabhawa zviya kana pakatanga kuridzwa masongs ake, iyi ndainzwa kufara kubva kare nakare. Kuti angangova ari mahallucination here or what, I do not know. I need your opinion mukoma zvekare nekubva kune vedare. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hameno kuti muimbi wavari kutaura nezvake ndeupi. Vari kuti hanzi handingakuudzei zita nekuti munokwanisa kuzotongoisa zita remunhu iyeye patitle. Hanzi ndinotya kuti maybe chinokwanisa kuzonditsamwira chipoko chake munhu iyeye. Strange things indeed they do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai, zuva randisingafe ndakakanganwa kweupenyu hwangu hwose, musi wa 31 December 2025. Mukoma, ndakapotsa ndafa musi wa 31 December ndichida kuuraiwa negirlfriend remurume wangu mushure mekunge ndavabata vari mumba. Saka ndakasangana nemurume wangu gore mainge muri mugore ra2018 tikabva tachizotanga kufambidzana. Chandakamubvunza ndechikuti ainge achida chii pandiri, akati iye ainge achida kuti tinge tichizova mukadzi nemurume. Already ndainge ndiri pakushungurudzika. Akandibvisa
pamurume wandainge ndichigara naye, but I was a victim of abuse mukoma, zvaitozivikanwa nevanhu vose mulocation. Saka iye ari kuti kwandiri kana ndichida ndinokwanisa kugara, kana ndichida ndinokwanisa kuenda. Apa mukoma tava nevana vaviri, ndanga ndagara ndiine vamwe vana vangu vaviri vandakaita first marriage. Second marriage ndainge ndati ko ndichamirirei kuzvara, ndongozvara ka1 ndobva ndazorora zvangu because ndakatobvisirwa mari. Ndakangogara naye kwemwedzi kuda miviri, akatondiudza kuti ainge atotumira vana baba vake navana mukoma vake kuenda kunoona vabereki vangu, vakatonobvisa tsvakirai kuno zvekare nekukumbira kuti vange vachizopiwa list. Takazoshanda gore iroro mukoma, ndikatonoroorwa muna December. Saka he made me to be very happy. Now ari kuti handikwanise kuvimba newe. Ndikati sei? Akati kwandiri hazviite kuti ndige ndichivimba newe nekuda kwekuti iwewe wacho ndakakutora pane umwe murume. That was so heartbreaking. Handidi kukunyeperai kunzwa munhu wako achikuudza kuti hauvimbiki nekuti wakatorwa pane umwe murume. It is very painful. Handina kuita zvekumupfimba ini, ndainge ndisingatodi zvekutohwirira murume wangu, but akauya kwandiri akati unosvika kupi uchingorohwa nemurume, uya hako kwandiri tigare tose. Ndikati kana muchindida munotanga manditsvakira kumwe kwekuti ndinge ndichigara. Zvechokwadi akanditsvakira room, ndikatanga kugara somewhere else, tikanetsana everyday. Achiuya achida kurara neni ndairamba, ndichingoda kungoziva kuti iye anoda kuti tinge tichizoita sei after tabva mukurara tose. Akati sezvo ndiri single unenge watova mukadzi wangu, ndopandakazobvuma. Saka ndo mhosva yangu mukoma, ende kugara ndikuda kugara ndichigarira hangu vana. Ende zvose izvi zvakazotanga mushure mekunge apinzwa mune mamwe madhiri ava kuita zvematenda munomo muJoburg. Mukoma, ini ndinokwanisa kungoenda kuSABC ndikangonodura zvose kuti iye ari kutambiswa front sezvo ari muZimbabwe, ndiye ane company iri kuiswa pamberi. Haungati apa wanditora now wava nemari yandinotoziva kuti iri kubva kupi, wava kuda kundikawada. So my husband he started changing kubva zvavakatanga kubata matenda ekusupplya mamwe ma-government offices. Saka ndaiti kana ndikamufonera ainge asingachandidaviri, ende aiti kana akadavira otanga kundipopotera achindituka kuti uri kuda chii, zvose zvaunoda mumba zvirimo, because now tava kutogara muestate. Aiti kana akadzoka kumba foni yake yaingogara yakadzimwa, ende aiti kana achitaura nevanenge achitaura navo vanenge achitonyemwerera. I then discovered muna 2023 by accident I found my messages, akabva achizodeleta ma messages ikwako, but message yakandibata yainge yakanzi old furniture yako iri sei. Ndakabatikana ndikangoti hazvina hazvo basa. Saka tainge tava kungogara tichingonetsana kuzosvika muna 2025 muna October November pane zvandakasangana nazvo futi mufoni. Then ndakazobuda ndichiti ndiri kuenda kuchurch, but ndiri kuchurch for crossover there was something that just told me kuti there is something that is happening kumba. Ndakaedza kumufonera, haana kubata phone. Then I got into the car and I drove back home. Vana ndakavasiya kuchurch. Ndichisvika pamba ndopandakabva ndachizoona kuti vanhu vainge vatori zvavo mubedroom, vaisina kana chavainge vakapfeka. Pandakatanga kurovana negirlfriend, iye akapinda pamberi akatanga kundirova. Girlfriend rake rakauya rikagara pachipfuva changu rikandidzipa mukoma nashi, rakandidzipa zvekuti ndakasvika pakufenta. Pandakamuka ainge akandimirira akandigarira futi pachest. Apa murume wangu chaainge achiita painge pasina. Vakazongotanga kungonetsana. Pandakazofenta zvekare ndichizomuka ndikaona vava kunetsana, but ainge aita zvaainge achida. I think vainge vakatoronga kundiuraya, but handina hangu kufa because chakakonzeresa kuti andirove pandakatanga kunetsana negirlfriend akabva andidonhedzera pasi, ndikabva
garirwa pachest negirlfriend rakandidzipa because murume wangu ainge akatonditsika kumakombo zvekuti ndaitadza kana kumuka apa ndakadzipwa ndisingachakwanisi futi kufema. Musi wa31 December handifi ndakaukanganwa. Ndakamubvunza kuti saka gore zvaratanga toita sei nezvose zvamakandiita negirlfriend renyu nezvose zvandakaitwa nemunhu wenyu tozvifambisa sei? Akati handiti iwe wainge wagara uri mukadzi wemunhu here ndikakubvisa pamurume wako, saka I can't trust you. Kunyange ukabuda maybe ndinenge ndichiti watoenda ukanoonana neex husband yako, plus zvinonetsa nekuti manga magara muine vana mose. Mukomanashe inini kana kuri kunzi akati haachandidi hazvimbonetsi, it's fine, but ndinongoenda kuSABC. I know kuti kana ndikaita zvinhu zvakadaro ndinokwanisa kuita sekunge ndinenge ndasungirira ndaisa mamwe maZimbabwean pakona, vanhu vasina mhosva, because ichazonetsa nyaya yacho nekutotrenda kuti komuZimbabwean anogowana sei access yematenda. Iko zvinozvi mukoma matengero anoita motikari paakatanga kuita mari aitenga maSUV ekuti tinokwanisa kukwana tose as a family. Akabva mukutenga kaposh kake kaakatenga ka2 door, and kana tichida kuenda kana kwatinenge tichida kuenda kuti tinge tichienda tose nevana hazviiti, anongonditi pinda mumotikari ndoti kovana, obva nditi tinongoenda tiri tega. So ndinobva ndangoregedza kuenda naye, anozongoenda ari ega, and ava munhu wekuti atongojaira kufamba angori ega. Inini ndinongofambawo nemotikari yandakatengerwa, ende motikari yandinofamba nayo mukoma nemari dzimwe dzaanombopinda nadzo mumba iri muaccount, you never think kuti angazotengerawo mukadzi wake motikari yakadaro. Ndinofamba nekalunch box, but tinotogara munzvimbo munogara vanhu vane mari, but hazvina hazvo basa. Chainge chakangokosha ndechekuti tinge tichingorera vana ava tiri pamwe chete. I feel as if I am cursed mukoma. Kwacho kwandakabva kudzokera, it's a non-starter mukoma. Ndaishungurudzwa pacho pandigere, mari yavapo hapasisina peace. Inguva yekuti izvezvi tingadai tiri kuronga, because kuronga hapana kuronga kwatiri kumboita nekuda kwemagirlfriends, and ari kungofambidzana nawo makosa ndio aari kudanana nawo. I feel as if my life is being threatened. Yo vedari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section pakaipa yamahwani. Asi kana kuri kunzi zvinoita, kana muchipotawo muchiwana access yekubata mari, kana mukakwanisa kuunganidza kana 200,000 yenyu, then kumba movhura kana shop motongotangira ipapo. Izvi zvekuti munhu ane mamillions ake motongosiyana nazvo. Maybe iye anenge asarudza kuti ange achitora muSouth African, hameno zvaanenge azviitirawo. Saka imimi kana muchikwanisa kuwana access, maybe you can give us an update, then motongotsvaka kuti mungaseva mari yacho sei, motongotanga kana rimwe business kumusha, then you start afresh. Hameno kuti munozvionawo sei vedare. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri kugara muno munyika yevatorwa, nyika yeSouth Africa. Kuita kwandakaita mari, it was through a Nigerian. Pane imwe church iri muno muJoburg. Mukomanashi chechi iyi yakati yapera kuvakwa pakaurawa mbudzi dzakawanda. I don't know kuti mbudzi dzakaurawa dzainge dziri ngani, dzakaurayirwa muchechi. Macheya ose akatomboburitswa panze. Tikabva tachizotanga kucleana muchechi,
ndichibva kuZimbabwe ndakatoita zvekutobetserwawo nevanhu vekuchechi kwedu. Ndainge ndagara ndiri elder, ndasvika kuno ndikatsvakirwa zvekare basa. Saka kuchechi kwedu kwakazotanga kuuya umwe muNigerian uyu iye ainge ari munhu ainge aine mari dzake. Ndakatanga kuwirirana naye. They then told me kuti painge paine imwe church iyo yainge ichivakwa muno muJoburg muCBD. Saka ainge achida kuti ndige ndichizonosangana nevamwe pastor ava muSouth African asi vanotungamirira church iyoyo yemaNigerian. Ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichiinvita as many Zimbabweans as I can to this church. Ndakatotanga kutoshanda mukoma, ndava kutoshandira church ndichitobhadharwa, ndikatotanga kutogara pamba patainge tichitobhadharirwa rent nechurch. Ndikabva ndagadzirirwa mapepa, ndikabva ndatopiwa motikari nechurch. Saka basa rangu ndiroro rekungofamba mumacommunities munenge muine maZimbabweans akawanda ndichivaparidzira vhangeri zvekare nekuvainvita kuchechi kwedu. Handina kunge ndakaziva kuti muchechi umu ivo vanoita zvemarituals, uye zvekare kundisarudza kwavakaita vakandisarudza nekuda kwekuti ndinokasika kuteverwa nevanhu, ndine glory iri pandiri yekuti kana ndikada chaunga chinouya kwandiri. So later on I was then called to the church masikati. Pandakaenda kuchechi mukoma ndakaona kuti muchechi mainge makazara mbudzi. Tikanzi taifanira kuti tinge tichizoburitsa macheya ose ainge ari muchechi. Ndakashamisika ndikati vanhu ava, how can they do this to the house of the Lord? Mbudzi dzainge dzakazara dzirimo muchechi like everywhere. Tikapinda the few selected tainge tiri maNigerians nemamwe maZimbabwean nemaSouth African. Saka pavanhu vose vainge varipo, they were like elders muma churches avo, and we were all men. But vakadzi vainge varipo vainge vari maNigerians avo ainge akabva kuNigeria. Saka takazonzi taifanira kuti tinge tichizobuda panze mushure mekunge tabvisa macheya ose muchechi. Takabuda zvedu panze paya ndopatakaona pane mamwe mabands akasvika pachechi ainge ari eblack ari mazibhazi. Kwakabuda varume, I'm not sure, maybe 10 or so, vainge vari maNigerian, vainge vakapfeka mazigemens eblack. Umwe noumwe ainge akabata bhemba nedemo. Varume ava mukomanashi vaityisa. Vakangotitarisa, vakamira vose vakatitarisa kubva kutsoka kusvika kumusoro, ndokubva vachizotanga kufamba vachienda vachinopinda muchechi. Vakati vapinda muchechi, then vakabva vachizotanga kuuraya mbudzi dzose dziya dzainge dziri muchechi. Yainge yangova mhere muchechi imomo, vachidzitema mbudzi idzodzo. Havana kumbotora nguva yakareba mukoma. Apa nemawandiro adzainge dzakaita, hameno kuti vakazvigona sei. Ndikangoti maybe in about a space of 10 minutes vainge vatouraya mbudzi, ende mbudzi idzodzo kuda dzaitosvika kuma 100 or more than 100 because dzainge dzakazara muchechi. Apa chechi yacho yakakura, in the auditorium area it is really big. Saka vakati vapedza kudziuraya, pavakabuda muchechi vainge vakazara ropa everywhere, vakazara neropa. Vakadzokera kumotikari dzavo ndokubva vaenda. Kwakabva kwachizouya pastor vekundi recruiter, vakabva vachizoti taifanira kuti tinge tichizopinda muchechi tinge tichizotanga kucleana. Mukomanashi takatanga kucleana. Mainge muine nhoko dzembudzi, uye zvekare mainge muine mapages eBible akawanda ainge abvarurwa, meno kuti izvi zvakaitika nguvai. Saka tainge tiine marefuse bags avo atainge tiinawo. Waiti kana kunzi mukazadza refuse bag rako, then obva uchizoriburitsa panze orisiya. Takashanda mukomanashi kusvika taneta, tikanzi taifanira kungoramba tichingoshanda kusvika muchechi machena. Takazoti tapedza kucleana nekukorobha ropa rose rainge ririmo muchechi, ndopa takabva tachizonzi tinge tichizoloda zvose zvainge zviri mumarefuse bag edu
kana dziri sembudzi idzo dzainge dzauraywa. Pane kamwe karori kakazouya, paiva paine vamwe vakomana avo vakauya vachitora nyama yacho, asi hanzi nyama iyi yakatoendeswa kumaabattoir kuti inge ichizotonotengeswa mumasupermarket. Saka vakomana ivavo they are also part of the cult. Mashandiro avaiita, vaiva nerimwe simba. Handina kumbogara ndakaona munhu anosimudza mbudzi 3 panguva imwe chete. Havana kana kumbotora nguva mukoma. Saka takazopiwa zvekare mimwe mishonga yekuti tinge tichizofamba tichimwaya-mwaya. The next Sunday mukoma Nashi tainge tiine maflyers awo atakange tapa vanhu all over Joburg. Asi vanhu vakauya on that day, mawandiro avainge vakaita we did not even expect it. Vanhu havana kutokwana muchurch. Even right now, each and every Sunday, muchechi umu munowanda vanhu zvisingaite. Ende kunyangwe zvichinzi munowanda vanhu kudaro, don't even think kuti munomboparidzwa nezvaJesu. Mukoma, munotoparidzwa rimwe gospel ritori very different. Saka itori satanism iyi mukoma, but ndo zviripo. Inini nemhuri yangu, we are living a very comfortable life, but ndasuwa kuchechi kwangu. Yo vedari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna elder avo vari kuti ivo vainge vambori elder kune imwe church iyo yakavabatsira kubva kuZimbabwe vakaunzwa kuSouth Africa. Iko zvino zvivava muchurch yemanigerian, kuuraya mbudzi muchurch. Yo, it was a big sacrifice. Zvakangoma hazvo veduwe. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi. Repent, my dear brother, dai matendeuka nguva ichiripo.